Fake people. Daddy fake people. Makuda kuti mubata ruoko. Unokuradza kufara. Inini manje. Ndakandomubata ruoko. Zvukuma amuti wamhana simba uyakiwa kumhana simba imunhu lo avarisekako amoye nyika yena vana vaena vamwani ava valavuli vamwani ava uya pedo una sabhuku ava vazivewo kuti unovaziva here sabhuku dawo ungazofoka hwahwemwa hwavo uya kuno rozi uya apapo chiuya kuno kusuruzi uya apapo inera ideno mumatanga ichimiseni kwara nawena rozi taikesa ikutsaka ipuno leli hili kumako ka vanhu vatakwa kanje ka village ra inere vunguwa mashamari azvikesa vakasvika pamwe musi vachidarika vachinda kumvura vanozvati sabhuku voenda kumvura wazviwa gutu zvakwewe ndinonzi sabhuku ani nowazoti sabhuku ani Mutape uyai mufizei uyai mutape vanonyara muchashaiwa mutape vanonyara muchashaiwa mutape munonyara muchashaiwa mutape munonyara muchashaiwa guys, oh my goodness, nasi tiri pano with the Mutape for the people. Ro kuti mwanga katovata Denina mai simba vari pano. Mutape asitambo atambira. Mutape anozofunga kuti tiri mbodza kusimba musafunga kuti atigona kutamba. Totogona kutamba Mutape. Machiwa aita promise yakanaka yekuti muchatamba ndichiona simba kwenyu chakuona ipa kutamba kamuchaika sa Mutape ka ndavati chimboita video nawo kutira kuti muone kuti guys ka avasi kungogara kumba kwavo, but I think vane mafunctions akawanda vari kuita kumba kwavo, saka vari kubva vakabata ikoko vobata kunoko vakabata ikoko, because there is a big function ineriko musi weSaturday. Ndosaka paitaiti tikuda kukasira kuti tinge izvo zvedu zvichipera tigoisa some of our material bedroom umo, because baba pavo panenge pane mavisitors akawanda by Friday nditi asi mutambo uri kuSaturday, but by Friday obviously vanovatirapo. Saka Mutape akumbokutenda akanzonimboti mutende waMutape zvikwadi nekuti message kai yakaenda zuro tikati zvitina zvapera Mutape chitipewo zvitina Mutape vakamanya nebhasikoro manhero handisi kuti vakaendepawo, asi zvitina ndo zvamukuona zvose izvozvo zvadii zvaunzwa. Ndofunga vaenza nengoro vamwe vari kunza nemabhaketi vachiisawo izvo zvamuri kuona apa izvo. Saka handizoziva kuti mabhidho anosvika papi nezvozvo. Saka isusu izvozvi tazova kuti toilet yedu ikapera one problem down tochiinda pakitchen mukangoona yamira stress yaMutape yapera. Ndizvo here saka muri kumiramira eniwo ndiri kutomiramira especially ndoda kuti kunzi Mutape kuti kunzi sabhuku uri hako muridzi webhuku asi rinenge rine vanhu, nokuti pasina vanhu hapana hapana Mutape. Saka vanhu ndinovatenda zvakanyanya nekunzwa nekuita, because tikangoti ngatiitei zvakati chokwadi vanhu vecommunity yekwaFarai vari kudini vari kuitawo, saka ndinozvitenda chaizvo. Amen. Ndatokanganwa kutaura nimwe nyaya futi yandakaona yekuti from day one vanhu vekwaMutape Farai vari kuchera mvura ndapota. Mumwe musi ndakatoti asi vakanzi munhu wese anofanira kunge achiita present yebhaketi remvura here. Ndakumbovatenda zvokwadi vanhu vakachera mvura kuti mudhuriwo umire uri apapo netoilet inoi kuti inge ichiva pairi apaka. Vanhu vemunomu mubhuku vava vachichera mvura every day kusvikwa zuro ndo pavakazorora nditi
Sama mabhaketi amuonayo ndeevanhu vemucommunity vavo futi. Iro ndo repeti ratikazoenda ndikanotenga tida kuti vanhu vave vachi-offloadira murepeti kuti vati vaya vanenge vachiti mabhaketi angu ani maoni kana kuti bhaketi rangu razoshandiswa zvisizvo, taingoti vanongosvika odira imomo munhu odzokera nebhaketi rake. Saka sazokuti apa paasi vanga vachira mvura nhasi pane vamuka vachichera hafu yevamwe mati hafu kuzvitinha hafu kuchimvura. Zvakanaka futi izvozvo. Siketi iyo yadonha zvei. Right, ndianouya achitaura mai Mutevele. Siyabonga kakhulu ukuthi sihlangane ekuseni lokho. Amavuko khona ngapho maSamarian siyadibana namhlanje ku video yethu. Sibonga uSobhuku umi lapha eceleni kwakasisi Shero lapha. Uyambonga kakhulu ngento ayenze namhlanje ekuseni labantu bakabe community abasibisele izitina lezi ezibona lapha. Into ayimele yinjongo alayo uSobhuku ayilandela lapha ukuthi akhulume xoxe labantu bakhe basinikeze izitina. Into ade isikhala ngayo engani bisishotela. Mbona ngani uSobhuku uthi yena hayi umdlalo wethu uzahambelela phambili. Lapha nalapha ngizabe ngilinikeza izikhalazo zenu zonke, ngizabe ngizizwisisa, then ngidinga abantu ngibambana abambe lapha nalapha ukwenzela ukuthi ngithole lo isikhalazo esikhalaza uSisi Shero ukuthi iguma leli liphele, umsebenzi lo uphele kakuhle. Siyabonga kakhulu maSamarian ukuthi insuku zonke lihlangana lathi silinika izikhalazo lizizwisisa, silalelana kakuhle kwenzela ukuthi umsebenzi wethu lo uphele kamnandi, kungabi lokukhalaza lokuthini, sihlale sibambene. Siyabonga kakhulu maSamarian ekuseni lokho. Siyalibonga, silifisela amachono amahle. Siyabonga. Mina ninyika ukhesta maSamarian atirwai na uyifambela kahle na Sobhuku farai na mukhesta evanhu van'wina loko mukupfunani hi mati ende va tsutsuma hi mixo ende swidina swi rhwaliwa hi vanhu van'wina. Vanhu van'wina ni va khensaka ku va khomene hi ngoma khomene leyi endlaku matirhelo lawa endlaku sweswi nyamutlha ku yakiwa ethoyileti leyi. N'wina mukona vona mukha mucuka tirhi wa n'wina a ku famba njhani na hina na hi pfunana hi endlela ku amuti wa mhana Simba u nyima. Sweswi swi komba ku tsaka ku sana a yindlo se yi helile sweswi rikiriki ya thoyileti na hi kha hi khomana na hi tirha hi ngo sweswi van'wani va lava ma vonaku va tsutsuma na seke a ku tirha wu famba kahle. Ni khensa Sisi Shero na n'wina maSamarian ni mu khensa ngopfu. Mina ni nyika ku khensa ngopfu la mutini ka mhana Simba. Mhana Simba mva pfunile ku pfunisisa. Ni khensa na Mutape farai na village ya vona na vanhu va vona. Va nyika ku twisisa vhela va twisisa ngopfu swin'wana na swin'wana swi va byeliwaka va khensa ku yala ku za u yima muti lo wa mhana Simba ku khomana na Mutape na vanhu va vona va le village-ini. A swidina swa hlupha ku swi kuma mara vanhu ni saka u ku muti u hava yindlu u hava yini saka i swilo leswi swi vavaka ngopfu. Saka swin'wana va pfunekile ngopfu, va pfuniwe maSamarian na Sisi Shero na Mutape na mukhesa. Chimbuya mutare sata wapi Sobhuku achitaura kuti wada kuti kudii taurai. Zvinonzani uyu zita rake chu Zvikuma amuti wa mhana Simba uyakiwa ku mhana Simba i munhu lo a vavisekako amoyeni ka yena. Vana va yena van'wani a va vulavuli van'wani a va uya pedo na Sobhuku ava vazivewo kuti unovazivere Sobhuku dawo ungazofoka hwahwemwa hwawo uya kuno Rozi uya apa chuya kuno kusuruzi uya apa inera ileno matanga ijimiseni kwala na wena Rozi taikhensa ikutsaka ipfuno leli hili kumako ka vanhu vatakwa kanje ka village la inele vongwa maSamarian. Azvikhensa ngopfu kukhomana loku hingaenda hina vanhu lo mundawini na n'wina maSamarian na tate lava hi nga navo nga Sisi Shero ava khensa ngopfu ile rhandzi leli va hi kombaka na lomu va sukaka kona na vanhu va nga ka vona lava swa tsakisa ngopfu swilo sweswo. Azvikhensa.
wazwa shendiwa sabhuku ava kwazirwa utosvodawo zvake uya zvakwewe ungazodii inini ndini Sheroni unoziva kuti munhu wedu wakasiyana vakasvika pamusi vachidarika vachinda kumvura vanozvati sabhuku voenda kumvura wazviwa gutu zvakwewe ndinonzi sabhuku ani nowazoti onzi sabhuku ani zvinozotiza initoninakudzaka uda kutiza unutiza chirepi ndikagomba paseri pako unutiza uchitiza sabhuku yezvo woindepi tomanya wena uchaoderera mukati megomba gomba ririmo umu unochiwa vanhu zvinomayakira vane pita vanhu ndoti woindepi ndowodzokera saka tipei tizwe Mutape tikona zvitinha zviri kungouya mune hasha kana ne mandipuruva rowo kuitira kuti basa risadini risamira kurongoka kwenyu mabhomba here ndo kurongoka kwedu kureva kuti metiriya asi vanoita kwashi nazvo ndodarwa sei Aukati amalange
Hey,